Paakauya kuti azova mambo akanga asina chinhu, nyange zvake aipamba kudaro. Wakanga watora guta ravaJebhusi. Akanga asina imba kana kuvaka kwacho imba hataiziva kuti aigona here nevanhu vaanga anavo. Asi munhu wakamuvakira imba yake yokutanga yekunzi Dhavhidhi ndibaba vemba ava kuzoita imba manje ndiHirami. Zvikanzi wakamuvakira dzimba dzake dzose. Anga ane imwe imba kudondo reRebhanoni, anga ane imwe imba paZiyoni, guta raDhavhidhi. Muri kuzviona? Wakaitirwa zvose naHiramu, kubva kuvavaki, kumatanda, kumabwe nezvimwe zvinhu zvose akavakirwa nani? NaHiramu, mambo weTire. Saka ukama hwavo hwakanga hwakabatana huri hochekoche, hwakasimba. Ndoda kuti muvhure pfungwa dzenyu ndoukama uhwu hwakazoita Hirami naSoromoni. Dhavhidhi wakanga afa. Soromoni wakagara pachigaro cheushe. Hirami wakava neukama hwaakanga anahwo nababa vake naSoromoni. Soromoni anga ari munyengeri zvake nekuti tinozonzwa kunzi Soromoni wakanyengera ani? Hirami. Kumashure, kumberi, no, tingatokuti kumberi. Soromoni hameno kuti anga kupindwa nemweya yakaita sei mazuva iwawa. Zvekutenda noungwaru izvi zvinenge zvanga zvakumurashika nokuti unopindawo panguva yekuedzwa wokundikana. Zvakanga zvaita saSauro zviya zvekuti akanga agarwa nemweya wetsvina. Soromoni akanga agarwawo nemweya wetsvina. Chimwe chakanga chiripo ndechekuti aida vakadzi zvakanyanyisa. Zvikanzi vakamunyengera haana kuzoziva kuti chakaipa nechakanaka ndechipi. Wakatanga kuitawo zvezvifananidzo sezvamunoita imi. Wakasvibisa imba yake, wakasvibisa guta rake, wakasvibisa nyika yose nezvifananidzo. Zvikanzi chimwe wakanochiisa pamberi petemberi chaipo yekuti temberi unenge wakatomuona wakatomira uri muvazhe yetemberi. Wakatarisa nechepasi kumusoro kune chimwe chikomo waitoona chifananidzo chiripo chakaiswa naSoromoni achiitira mumwe wevakadzi vake. Wavaka chifananidzo pachikomo. Temberi yakavakirwa pai? Pagomo. Wainzanisa temberi yaMwari ine zita raMwari wakamupa zvose noushe hwaanahwo noungwaru hwaanahwo nefuma yose yaanayo. Wakaenzanisa Mwari waIsraeri nechifananidzo ichocho. Zvirangarirei, zvitarisisei. E, mungandihwandisire kana kuti ini handione zviri mukati. Mungandivandisire kuti zvii zviri mumwoyo menyu, zvii zvamunoita isu tisingaone, tisingazive. Asi imi ndimi munozviziva. At least Solomon aiti ari zviri pachena. Zvingozivikanwa kunzi aa Solomon anenge akupenga mazuva ano. Muone tarisai zvaari kuita. Imi munenge mavanza zvese neubenzi hwenyu. Tichingoti tine vanhu vakati kwesere, isu tina mapenzi. Ndimi munozviziva. Ende mberi nenyaya yedu. Ukama hwaSoromoni naHiramu. Ukama hwaDhavhidhi naHiramu. Tarisai chimwe chinhu chakanaka ipapo. Zvakanaka zviri kubva kunani? Zvakanaka zviri kubva kuna Hiramu, mambo weTire. Makaverenga nhoroondo munonzwa kushata kwenyika yeTire. Yanga iri nyika ine upfumi zvayo asi munozonzwa kunzi kushata kwayo kwanga kwakaita sei uyezve yakaroverwe chiiko naMwari mazuva aakaparadza Israera kana kuti Samaria naJudha neJerusarema. Munozozvinzwawo zvenyu. Asi apa tiri kuona chinhu chakanaka. Sokuvaka kwaakaitira baba vake Dhavhidhi imba yokugara kwose kwose kudondo nemuZiyoni, Hiramu wakavakirawo Soromoni imba yokugara kudondo neimba yaMwari. Wakavakira Mwari waIsraeri, wakabatsira kuvakira Mwari waIsraeri imba iyoyo. Nokuti akazoti akanga ari ega hazvisi zvobva shoko rikutibudisira kuti Soromoni navaGedhariya naani naHiramu navanhu vavo vakavaka imba yaMwari. Hiramu akanga asiri mutsvene. Asi chimwe chinhu chaari kuita ichocho chakafanana nechehuprista. Dhavhidhi haasi kuitwa muprista. Soromoni haasi kuitwa muprista. Vari kutoitwa vanhu vari kutobatsirwawo nemuprista kuti vavake chi dzimba dzavo. Muri kuzviona? Naizvozvo zvinhu zvinokosha zvakaita samatanda namabwe zvatanzwa tinofanirwa kuzvifananidzawo nemirayiro ine gumi nemirayiro inopoteredza ine gumi kuti imba yaMwari ite sei? Ivakwe. Zvinhu izvi hazvinyanyi kubatsira zvazvo nekuti hapana benzi risina imba. Vamwe vakaromba kuti vaite dzimba dzenyu idzi dzamunadzo idzi, vaite motikari dzenyu idzi dzamunadzo idzi, vaite mabhizinesi enyu amunawo aya. Vamwe vakatorombera zvechikoro chaizvo. Vamwe vakagadzira vana vavo vakakanganisa vamwe navamwe kuti vabudirire nenyaya yekungoti vaida kungoti vana vavo vakudzwe chete. Tichitaura chokwadi ndechekuti vanenge vaita nehuroyi hwavo vakabatira pazvifananidzo zvavo. Muri kuzviona ka? Musawanzopa mhosva vapristi. Vapristi vanokungokuudzai kuti murau wakadai so unofamba so so so. Vanokubatanidzirai mimwe murayiro yese iya nemirayiro ine gumi. Kozoita vaprofita vanokutaurirai kuti chakati chichaitika mochibvuma hanti kana kuti hamuchibvumi. Zvikanzi asi vaprofita vakatouya kudhara nemirayiro yose yakatouya kudhara zvikaguma pana Jona, Johani Mubhabhatidzi. Naizvozvo hakuna chimwe chiprofita chatinotarisira, hakuna chii mimwe mirayiro yatinotarisira. Ko chii chiri kuitika zve? Ko zvino sei tine vaprofita? Takakanganwa murayiro yaMwari, takakanganwa shoko raMwari. Vaprofita vachangoramba variko, asi chiprofita chose chakatotaurwa kare. Iwe wega semunhu wakangwarira zvinhu zvaMwari, wakaverenga shoko raMwari, wakutoziva kuti chii takutoenda kwakati. Hakuna chinoitika panyika panapa Mwari asina kuzivisa vanhu vake. Iwe kana uri munhu unogara uchitambira muna Mwari, watova muprofita wake. Urikuzviona? Saka hachisiri chinhu chinoshamisira kuva muprofita, kwete. Munhu wese akatoita semuprofita. Hachisiri chinhu chinoshamisira kuva muprista nekuti kana wadzidza mirayiro yaMwari watongovawo semuprista. Wadzidza shoko raMwari nemirayiro yake wavawo semuprofita nekuti vaprista vaiprofita. Painzi vakati ngindi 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 vakutotanga kuita sekuprofita. Hamusati mamboona mamwe madhara aya anoti kana paku vanhu vakuimba muchechi vakutanga kudanidzira vachitaura. Whether vari kuprofita kana kuti vari kungotaura zviri muBhaibheri kare hatizivi. Asi ndizvozvo zvinoitika. Hiramu wakanga wakaita semuprista wakabata zvinhu izvi kuti ape Dhavhidhi naSoromoni. Muri kuzviona? Asi chaifanirwa kubuda ipapo pane zvinhu zvavapuwa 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 naHirami paifanirwa kubuda hungwaru. Mwari anoda kuti hungwaru hubude pane shoko ramakapuwa iri.